Davita wakatambao kusvika maila popota Miriam ndokuimbao nenindoimba. Titsa social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei nekuti ndini refri mumastreets achona handiti mune nyaya iri kufadza mhuri yeMDC Alliance yandauya nayo kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai. Chekutanga ndoda kuti muziva zukuru kuti hatiite zvepolitics panapa pachannel handiti but vazukuru vangu ndo mapoliticians handiti, so vakaita zvavanenge vaita ndinouya nazvo ndobva ndakuzivisai handiti. So chiteerera usati subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti maswera sei vazukuru vasekuru sei kwese kwamuri handiti. So nyaya iri kufadza vanhu veMDC Alliance mastreets esocial media inyaya iri panapa yakufadzai mahere. Yanova spokesperson weMDC Alliance anga akasungwa nenyaya yekuspreada nyaya dzisidzo handiti mastreets imomo. So azoendawo kucourt kumatare edzimhosva magistrate anonzi Trinos Utahwashe akasvika paamupawo bail $10,000 bail. So zviri kufadzawo vanhu vazhinji. Sasekuru vevanhu ndiri kufarawo futi because fadzai akanaka zukuru kuti agare kuseri. Handisi kuti pane anodhisevha kugara kuseri but ndiri ngotaurawo pamusoro pafadzai fadzai boa. Ngataurira mumacomments kuti what do you think nenyaya iri panapa zukuru. Titaurira mumacomments nenyaya yafadzai mahere. From Uncle Sandy, only Zimbabwean uncle, but if not, but that she much love.